Hello guys, welcome to Fit and Go number 48 Kaguri, and it's nasidambokuradziwa zvandinazo. Ndine ma steering racks andinawo panapa. Tine ma steering racks amuri kuona ari panapa akarongwa zvakanakisa. Ndine iri pamusoro yamuri kuona ndo yatinoitawo yeElgrand new shape ichiteerwawo nebhabhu. Hapana yamunoshaya panapa, tinadzo dzese. Tinewo stock futi yeBenz iripo. Stock yeBenz yakakava pesi apa ndofunga pamwe mukuzvionera mogama madiwa Benz 204 203 ml dzese dziripo, 210 211 dzese dziripo, hapana yaunoshaya. Ndobva ndakupinzewo muofisi mangu mukati munomu, uyai muzvionere. Ndine masteering pamusango awari apawa eBenz, eNissan Hardboard, Corolla, Hiace neCamry. Hapana reki yatisina, mabrand new mukuzvionera, isarudzo yako. Tinotenda. So what you have to do is to come to number 48 Kaguvi Fit and Go. Ndofunga pamwe muri kuzvionera mogama pampu, mareki, manyowani, manyama, the largest stock in Kaguvi street. Thank you.